muri Zimbabwe blue movement iya yava kumberi. Blue movement iya inyatso kuratidza kuti havasi kukendenga nekuti mazuva akapfuura takaona nhau dzichibuda the Mira masvingo vachitaura vachiti maCID ari kubata ostalosizibva naAmos Chibaya nenhau yekuti vakavhizitira vanhu vangari evicted, vanhu vakabviswa vanhu pavaigara. Asi muri Zimbabwe totoona kuti vanhu varamba itovhura hombe. Mazuva mashoma akapfuura takaona vachinowedzera kutonopa mafood hampers kune vanhu ivavo vaiva evicted muri Zimbabwe nekunovhizitira mamwe madzimai vakura vakwegura muri Zimbabwe. Tarapinda panyeri pano ndokurudzira wasubscribe wolike wotira on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live nokuti Zim aino yachifumura zvese vanouya vachiposta mapictures event iyi yakaitika chiona ostalosizibva achinotoenda mafood hampers obva achira achiti macitizen orangarira madzimai ona mufananidzo ndo mapicture anouya vachiisa obva vanyora vachiti Blue movement yarangarira madzimai vanhu vakuru ndobva yanovapa mafood hampers. Zvinova zvinhu zvabata kunyange nevari kuronga kuda kupersecuta vari kuda kusunga ostalosizibva naAmos Chibaya muri Zimbabwe. Tiudzei munoti kudii pamusoro penyaya yemacitizens aya. Pinda mucomment section medu saka nosubscribe kulike nokutina on the bell icon. Tambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.